Mangwanani mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions tadzoka zvekare nemamwe ma messages rekedzai tibva tapinda mu ma messages edu atadzoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamira sekudai so anzi makadi zvenyu mukomana ndinokumbira kuti munge muchindipostera unyaya yangu makavigawo chitupa changu inini mukomana ndiri munhu wekuti ndiri kutoraramawo ndisingazivi kuti zviri kuitika pamwana wangu zviri kukonzereswa nekuti neipa yedu inganga here kana kuti zvinhu zviri kungoitikawo paari ndezvedzinza mwana wangu mukoma out of nowhere akangotanga kungova very stubborn kunyangwe ukazama kuti unge uchimurova zvakaita sei mwana wangu anongoramba achingodzokorora misikanzwa yake iyoyo yaanoita kumashure kwese uko zvaimboita sekunge zvainge zviri nani but now mukoma zvatova worse ipapapa patainge tichiita zvekutsanya mwana akasvika pakuseka ainge achitoseka kuti ko chamuri kumbonyatsokutsanyira chimbori chii nekuda kwekuti mava nemakore akawanda muchingotsanya yet hapana kana change iri kumboitika mwana akabva ati iye anzi benzi ndo rinoramba richingodzokorora kuti ringe richingoita zvino zvarinoita asi richiona kuti izvo zvariri kuita hazvisi kana kumbochinja anything ndo mashoko akabuda mumuromo mwemwana apa mwana uyu mukoma grade 6 amene kuti mashoko awa iye akamawana kupi akaseka mukoma zvekuti baba vake vakasvika pakuti uyu ndichamuuraya chete ndakabva ndaona kuti the more yavari kuramba vachingomurova the more yavanokwanisa kuzomukuvadza because vakatanga vachamboita zviya zviya zvekumutanhira shamu vobva vamurova pose paanenge aita musikanzwa but takatoona kutoti shamu yacho akatosvika pakutoijairira ndokubva vatombozama kumurova nebhande unotoona kutoti bande racho haatomborinzwi haana kana basa naro zvamuchose saka mukomanashi zvino izvi zviri kunditambudza inini nemurume wangu asi kana tikada kuronda history yezvinhu izvi kuti zvakatanga rini zvakangotangawo mushure mekunge pa next door pauyawo umwe murume murume uyu tikabva tangonzwa kuti ainge ava kuita zvematare ake pa next door pedu ipapo pano loja saka pano pekuti panongogara pakazara vanhu vachiuya kuzobatsirwa from there on mwana wedu aiti nguva dziye dziya dzekuti vanhu ava sometimes vanorara vachiridza mbira usiku hwose taibva tazonzwa kamwe kamunin'ina kake mwana wedu last born kava kuuya kachiripota kachiti sisi vari kudongorera vachitamba vachiteerera mbira nengoma idzo dzinenge dzichiridzwa pa next door ndo matangiro azvo azvakaita then mwana tainge tichingomutsiura tichimuudza kuti isusu tinoita zvekunamata hatiiti izvozvo saka aisafanira kuti ange achiteerera music iyoyo nekuti yaizomukanganisa aende mwana uyu mukoma the more yataingoramba tichingomurambidza the more yaiita stubborn sometimes taikwanisa kuzongokaruka tati komwana mwana ari kupi then itova tafungidzira kuti mwana ari kuseri nekuti kuseri kwemba yedu tine ka garden kedu kemavheji saka taibva tangoti zvimwe mwana ari kuseri ari kugarden ari kusakurira zvekare nekudiridzira muriwo but waizoti kana watenderera kuseri kuya kuya waibva waona anenge akatoita zvekuto teerera akaita kuisa nzeve yake nepajirawo achizama nekutodongorera nekudongorera ndopatikabva tazotanga kuchidisciplina mwana because tainge taona kuti mashoko edu atainge tichimuudza haatombomahwi zvamuchose ndokubva tazotanga kumurova mwana asi chakatanga kuchikisa baba vacho ndechekuti vaitoti paya vachimurova
iye aito rakeza kutoti fie chaiye atomborina tinototi izvezvezvo mukoma tinozviona sekunge isusu ndiso vana kwa ari because kana achitaura nesu ameno mukoma the way yaanotaura nayo anoita sekunge iye ane authority over inini nemurume wangu kuita kunge iye ndiye mubereki wedu kunyangwe uchitomurova paya zvaanenge achitokuudza zvacho it is something zvekutoti wega wapedza kumurova unozvibvunza kuti mwana uyu achiri akakwana here kana kutoti ava kutopenga kuchema hacheme mukoma chandakangoona chinoitika paari ndechekuti nao ava kuti kana akaboyekana kana kuti mukamurova paya iye anenge achingochururuka madziwa chete ndo zvinongoitika paari iye anongochururuka madziwa please tibatsireiwo mukoma nashi tambozama tichazama kuti mwana uyo tinge tichimupa discipline but wega unosvika panzvimbo yekuti unoona kuti mwana uyo hateereri zvose zvaunenge uchimuudza unoti wamurova like now 2 hours later unobva wamuona futi mwana ava kungoramba achingoita sekunge ari kuda kuteerera zvinhu zviya zvinenge zvichiitika pa next door zvinhu zvaunenge wakamurambidza kuti haudi kuti ange achizviita please tibatsireiwo vedare nekuti mwana uyo tikaramba tichimurova maybe tinenge tichitomukanganisa kuti ange achizoita nini todii naye mwana uyo tombomubvisa here pamba tonomutsvakira kumwe kwekuti ambonogara then tobva tazomutora kana ava mumachua because zvaizvezvi kana baba vacho vakasvika pakuti ya ndadamba manje hey vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvatsi vedu please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section nyaya iyi pane vamwe koko vakambouya kuinbox vachiti ivo vari kutsvaka rubatsiro even though vainge vakati nyaya yacho kana ndikawana mukana ndichange ndichizouya nayo but havana kuzombouya koko kana mukawana mukana please it's okay but short message yavainge vakanyora vainge vakangoti inini ndine mwana wemwana wangu mwana uyu zvaanoita ndezvekuti zvinowanzokuitika usiku iye anokwanisa kungokaruka amuka then kana amuka paya kana kuri kunzi munenge musati makia do anobva abuda mumba achimhanya koko ava vainge vachiti mamhanyiro acho aanoita achiti ndiruda kudzokera kuna baba vangu anotomhanya zvekuti kunyangwe motikari inozo kana ichimudzingirira kuti inge ichizomubata motikari munenge matombo mumhanyisa kweka distance because anenge achiita sekunge munhu akatakurwa nechimwe chinhu mamhanyiro acho aanenge achiita gogo kana kuri kunzi makateerera episode iyi please dzokai zvekare nenyaya yenyu then mubva manyatso kutirondedzera kuti nyaya yacho yakatanga sei kana kuri kunziwo munenge muchidawo kupiwa interview muchitipawo confession yenyu weyai kuinbox kwangu then tobva tazo organize toona kuti team yedu inokwanisa kusvika here yobva yazokupai that interview regai tibva taenda panyedu inotevera so nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so pane vamwe sisi vedu avo vakapiwa interview netimu yedu vainge vasingadi zvavo kuenda pakamera vakabva vati munokwanisa kungonditora interview muchinyora pasi saka awa ndo manotes akabva painterview yacho iyoyo yatakavatora anzi makadii zvenyu mukoma inini ndiri mukadzi ane makore 38 ekuberekwa inzwaiwo nyaya yangu iri pamusoro pekuti ndakaurayisa munhu nerukavo nyaya yangu yakamira yakadaiso ndakaroorwa nemurume wangu asi murume wangu uyu ainge asingandigutsi pabonde zvachose saka ndaigara ndichingomuhurira each and every time zvaiitika ndezvekuti ndaiti kana ndamuhurira ndobva ndazombobuda ndobva ndamboenda kumba kwedu asi munongozivo semunhu wekuti unenge wakaroorwa iye murume wangu aibva azongoramba achingonditevera aizoti kana anditevera ndobva ndazodzoka zvangu kumba kwangu tobva tagara zvedu inini nemurume wangu
Saka murume wangu zvaakabva azoita ndezvekuti akabva azondiisa Rukawo, asi inini paakandiisa Rukawo andina kana kumbogara ndaziva kuti iye murume ndizvo zvaainge andiita. Ndainge ndichingoita sezvandainge ndichingoita mazuva ose. Ndaiti kana ndanzwa nenyota ndaibva ndazotsvaka zvangu munhu anopedza nyota yangu. Saka zvakazoitika manje ndezvekuti last year mainge muri muna June ndo pandakabva ndazobatana naumwe mukomana. Mukomana uyu wandakabatana naye ainge achiita zvekukanya mafarm bricks, ende tainge tichishanda tose. Mwana uyu wandainge ndichishanda naye ainge aine 28 years. Ndakabva ndazotanga kutomuchiva zviya zvekuti chikomana ichi ndinofanira kuti ndinge ndichimbochinzwa zvekutoda kutorara nacho. Ndakabva ndazotanga kumuitira maactions kusvikira ndazomuhwina zvechokwadi. Mwana uyu akabata basa akabva azopedza nyota yangu yose. Takagara dzinenge 2 months. Mukomana uyu akabva azouya kwandiri achindiudza iye achiti nengo yake yainge ichiora. Ndakabva ndatoziva kuti there is something that was wrong pandiri. Akabva atanga kuzvimba dumbu, akabva audza hama dzake kuti ainge akaita bonde neni semunhu ainge ava kunyara kuti ndakaita bonde nemwana mudiki. Ndakabva ndaramba nyaya iyoyo ndikabva ndati hapana kana chandinomboziva kusvika mukomana uyu afa. Mukomana chi ndipo pandakaziva kuti ndainge ndakaiswa Rukawo nemurume wangu. Saka dambudziko hombe raizoita kuti ndinge ndichinyora kwamuri mukomana shi. Mukomana uyu ari kudzoka kwandiri usiku wega wega achiita bonde neni, anotouya ari munhu. Saka ndava kuita dambudziko rekuti nengo yangu yava kubuda mvura. Mvura yacho yainobuda inonuwa, ndine mapundu anoti kana ndiri kunguva yangu anochena kuita white, achipisa zvisingaiti zvekuti murume wangu ava kutondisema. Ende kubva zvaakaona zvino izvi haachatombodi kugara neni muri yeZimbabwe. Ndinoziva kuti ndakaita utsinye, asi ndinokumbirawo rubatsiro ndinge ndichikwanisawo kurarama ndiri munhukadzi wekuti kana ndimirewo pamberi pemurume wangu iyewo anondionawo semukadzi. Nekuti murume wangu kubva zvino izvi pazvakaitika ava kutondetiza, ava kutoenda kuma girlfriends ake, ane rimwe girlfriend rake randinotoziva. Mukomana wandakaurayisa uyu haasi kumira kuuya. Kunyangwe nengo yangu ichirwadza nemapundu iwayo haana kana basa nazvo, anongouya kwandiri obva aita izvo zvaanenge achida kuita neni. Ei, zvakangoma zvavedwe. Iyo ndo nyaya yatakatora mushure mekunge timu yedu yaenda kunodeliver wheelchair iyaiya. Ndokubva tazotora nyaya iyi. Zvakangoma zvavedwe. Pane vaya vaya vanoti vanozvikona, uyai kuinbox kwangu. Then timu yedu painenge ichifamba munobva mazongofambidzana nayo kuitira kuti vaya vanenge vaine matambudziko vange vachiwanawo ruponeso. Hei, zvakangoma azvo vedue. Regedzai tibvatenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukomanashi. Inini ndakasvikawo pachinzvimbo chekuti ndainge ndazvipira kuti ndinge ndichiromba. But nanasi uno mukomanashi, I am still thinking kuti should I go on nekuti ndinge ndichiromba kana kuti ndongosiyana nazvo. Ah, irini mukoma, ndakabvuma ng'anga payakandiudza kuti ndiri munhu ane hana nete. Zveshuwa ndinayo because dai kwanga kuri kunzi handina hana nete zvimwe kuda by now ndingadai ndatova mupfumi. Asi mhiko dzacho mukoma ndega ndakaona kuti izvi handingazvigoni because ng'anga iya iyo yainge yakandiudza kuti ndinofanira kuti ndinge ndichitsvaka umwe weukama. Munhu uyu weukama then ndaifanira kuti ndinge ndichizouya naye mudare ravo sekuru ivavo. Mushure mekunge ndauya naye mudare ravo sekuru ivavo, munhu iyeye ndaifanira kuti ndinge ndichizomuuraya. But kamurayiro kacho kandaifanira kuti ndinge ndichizomuita painge pachizoshandiswa mushonga. Asi physically munhu uyu sekuru ivavo vakati pane zvavaizoita paari then kana vazoita zvavanenge vaita pahama yangu
paya painenge yarwara inini ndobva ndamhanya ndobva ndanotora hama yangu iya but ndaifanira kuzviita ndiri ndoga ndobva ndati kune hama yangu kune imwe ng'anga iyo yandinoziva inokwanisa kukubatsira then munhu uya sezvo anenge atoshandisirwa mishonga nasekuru vaya haizomboramba taibva tazouya tose mudare rasekuru then kana ava mudare iwo sekuru vainge vakati pane mimwe mishonga iyo yavaikwanisa kuti vange vachizoshandisa mushure mekunge vaishandisa mishonga iyoyo then munhu uya uya aibva azongoita sekunge akangorukutika rukutika so then munhu uya kana azorukutika hama yangu iya vobva vazoiradzika pachimhasa vobva vazondipa banga kana vandipa banga riyariya ndaifanira kuti ndinge ndichiita sekunge ndiri kumuvhiya pauro pake apa but ndaifanira kuzazomuvhiya in reality ndaifanira kungomucheka zvishomanana kana ndamucheka zvishomanana ndobva ndazovapa banga riyariya iro rinenge riine turopat kwake then ivo vaibva vazoshandisa banga iroro kuti ndinge ndichizoromba neropa rehama yangu mushure mekunge ndaita saizvozvo then hama yangu iyaiya kana tazodzokera aibva azombopora asi kwainge kuri kungopora kwenhema munhu anenge atofa kudhara hanzi mweya wake tinenge tatomusiya mudare imomo hanzi tinongomuvharira mune imwe hari mweya wake neropa rake ndo randinenge ndava kuzochishandisa manje kuti ndinge ndichizoita mari asi hii mukoma ndabvuma hangu kuti ndiri mbukende ndakanzwa ndichitya kuita kumerera ndichitanga kufunga kuti saka weukama wandingatora angava ari ani kuti ndinge ndichimuuraya nenzira dzakaita saidzodzo hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu anzi inini ndabvuma kuti ndinzi ndiri mbukende zviri nani kuti ndinzi ndiri mbwende dhani kuti ndinge ndichiurayisa hama yangu but ndinoregreta kuti dai ndanga ndisiri mbwende izvezvizvi pamwe ndingadai ndiri mupfumi vakabva vaisa tuma emoji vakati ndingadai ndichitofamba nemotikari hombe pari zvino GD6 chaiyo chaiyo mukoma hei ngatitaurei navo mucomment section asi zvakangooma hazvo vedu we hanzi navanzvadzi vedu vamwe vaya avo vakatorwa interview Ndaka Urayisa munhu nerukawo hei ndopaya pazvinonzi hanzi mukadzi wemunhu haabatwi siyana naye kunyange akakuitira maactions iwewe zvibvunze kuti why azokuitira maactions kokana akasotwa kudhara because yei ukagara wabatwa nerukawo zvinenge zvatovharana so let us talk about that issue in the comment section chinhu chakanaka here kuisa partner yako locking mechanism kana kuti chinhu chakanaka let us discuss that issue in the comment section